Ini nyaya yangu yakamira yakadai. Ndakadanana nemusikana wangu muna 2017. Tikavimbisana kuroorana. Akaita kuti ndizivikanwe nehama dzake, kureva vana sekuru. Pakazoita nguva yekuti ndakange ndakushandira kure naye, asi parunhare taitaura nguva dzese kumba ndaiwanikwa maweekends chete. Musikana akazoita nhumbu yomumwe munhu, ndokubva airamba, ndokubva ndazotaura naye tikawirirana kuti ndichachengeta nhumbu iyi sababa vemwana, uchiita mudzimai wangu, sezvo ini ndakanga ndine wangu womwana wandakaita nemumwe. Tikasiyana nekuda kwekuti ndaisashanda nguva yacho mukadzi ndokubva atiza. Zvino pane uyu wandanaye takagara chokwadi kubva 2017. Hapana kana vehukama kwangu vanoziva kuti mwana uyu haasi wangu. Ndakazowanirwa nyasha tikauya kuzogara kuno munyika yevatorwa. Tikaita umwe mwana wedu ava negore. Pakazotanga kunetsa zvekuda kudzingwa kwevanhu munyika yandiri. Ndakabva ndati mhuri inogarira kumba zvadaro mudzimai weshamwari yangu. Ndokubva andifonera achiti akaona murume wake inova shamwari yangu vachitamba zvisina kunaka nemudzimai wangu. Apo panga pambobuda runyerekupe rekuti vaidanana, ini ndaisaziva. Ndakatozoudzwawo ipapo ndokubva ndatuma vana tete vangu kuti vaendese mudzimai kumba kwavo. Vana tezvara vakaramba kumutambira vakati tinoda muridzi wemukadzi wedu. Mwana muchagara naye kusvika zvanaka. Inini nezvandiri kunzwa ndiri kutya kuendako, nekuti ndinganopara mhosva ndibatsirewo vedare ndisati ndafunga kuzvipfuudza kana kunopara mhosva nekuti ndiri kurwadziwa.